maswera sei guys. Ndibatsire kuti munenja yaita accident iri kubva kuZimbabwe iri kana kuti iri kubva kuCape Town. Mwana wanga akwira munenja makusena achidzokera kuCape Town. Ndokumbirawo clarification vanhu vaMwari. Mwana wanga ari kufonirwa foni yake haisi kuita. Please help me. Munenja iri kubva kuZimbabwe iri kana kuti iri kubva kuCape Town. Thank you. Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano change ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyawani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell. Zvapa ndinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchangozvionera. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Muzora nhasi muri yeZimbabwe tareceiva sad news kubva kubhazi iro runonzi Munenja. Bhazi iri rakabva muZimbabwe nezuro richienda kuCape Town. Zvaraenda kuCape Town richibva muHarare rakaita accident after Rutenga. Zvakaitika pabhazi iri rikunzi driver akabata ma-emergency brake. Abata ma-emergency brake, bhazi iri rakabva raovertena rakakudubuka. Bhazi rakudubuka rakatsikirira vanhu vakawandisa. Vanhu vakawandisa vatsikirirwa pakafa vanhu vakawanda. Nhamba yevanhu vafa sofa hatisati taziviswa, asi kusanganisira mwana waSisimiki akafira paaccident iyi. Tatiti rest in peace kune vese vakatisiya. Ngavazorore murugare. Zvinhu zvatinenge tisina kutarisira senyika yeZimbabwe, zvinhu zvinorwadza. Ndatinyore mucomment section rest in peace. Mwari pindirai, opedzwa sei macases eaccident. Zvimwe zvakuda kuti tishinge kunamata nepese patinogona napo. After Sisimiki vashayikirwa nemwana pachiitiko ichiche, vanyora post yavanyora iyo, ende mwana ari kubuda pascreen ndiye mwana wavo atisiyawo pachiitiko ichi. So far ndozvatareceiva maererano neaccident yaitika apa pabhazi rinonzi Munenja. Ndatinyore zvatinofuka mucomment section. Next update ivideo iro ratinashe mutarisi apo paakabuda mastreets esocial media achitaura zvaenderana nemwana iye anoshedzwa nezita rekuti Bybit, achitaura before zvese zvaitika aitongoti kukanganisa nevana vamwe vanhu vakutobuda tsinga vachikomenda mwana uyu kuti unogona wagona, asi honai kwazazvitisvitsa. Dakusiya muchiona video, apedza kuona video tauzvo unofuka comment section. InsaHadzirari ndafunga kusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Alright, ndadzoka futhi nenyaya yangu yaya. Ndiri kubva kuinbox uko handisati ndapindurwa nababa vemusikana wauya aibhula umwe. So I want to explain myself to you, not because ndiri kuexplaina nekuti ndinokutya history kana kuti chii, but nekuti maybe zvinogona kubatsira umwe munhu anenge achida yake kubatsirika nazvo. One, the reason I did it is not because I've got money. Musangopota mchiti pese pandaita chinhu mati nekuti ane mari. That's not the reason why I said what I said. The reason why I said what I said is because deep down I actually believe kuti mwana uye wekurova mumwe. Mukateerera video yaya ainzi nevamwe wake iye achinzi hausi kumbomurova iwe uri kungomutsvara, vamwe vachimukurudzira. Kangani kedu tichiita chimwe chinhu chatinodzimira taakuregreta because shamwari dzedu dziri padhuze dziri kufunga kuti chinhu icho chakakosha. Despite izvozvo toenda kune zvimwe. Zvingani zvatakaita inini newe zvatinoregreta today kuti dai takasati tinambobvira tazviita tisina kana munhu akatifurira. Even yesterday tikaona zuva rako iwowo, the way you did spend your day yesterday, hationeri zvimwe zvekuti you are not even proud of. Just because maona kamwana ikaka and then kumwe kwacho kutsinyike kuti toda kusvotesa mwana iye. That's why munenge muri bitter. That's why muri kuita kurwadziwa nezvandakangotaura. Saka muri kutaura kuti kamwana kadiki kana ndaona ana mai vakuru vanga varimo mumacomment section muchindituka. Muri kutaura kuti kamwana ikako ndokabva kaita kuti imimi upenyu hwenyu husvike pakukurwadzai zvekuti munotononditsvaka kuti iro zibaba iro riri kuzviitire nekuti ndiri kuti kamwana ikaka chete. Mune bitterness isiri correct. Ende futi zvimwe zvachoka muchatondivenga ipa because hamudi kazhinji kacho munhu anokutaurira chokwadi. Munoda munhu inini hangu handakuya kuzodiwa paFacebook. Handamboita chiceleb chepaFacebook chekutsvaga then chizvitengesera pendi dzangu kafuti. Muri kuzvinzwisisa. And then I actually appreciate everyone who is here, who also goes around achingondimirira pane ndichingotukwawo ndisina zvondatadzira vanhu. You know what? Vana vadiki vanokanganisa. Muri kuzvinzwa. We don't condemn them kusvika pakuti because they are young.